Yeah, ndina mkoma wangu kanaba. Anonzi Bongani Bora. Kune vasiri kumuziya ndiri. Ndiye anonzi Bongani Bora uyu. Anoridza lead, anoridza rhythm, anoridza bass, anoridza mbira, anoridza keyboard. Achinyana. Okay. Nasi ndamushanyira ndikati no, my brother. Ngatisangane yetiye tamberi kwazini. Nyaya dzake dzakati kurei mukati memusic. Saka isusu tinongoti chinhu chakanaka ngachiende kumberi. Tikakudza kuti chakanaka makufunga tonyepa. Saka chakanaka ngachingouya kwamuri muchinzwa kuti chakanaka. Izvozvo tinenge hint kedu katangobatanidza 2 minutes dzatasangana idzo dzidzi. Chimbokanzwa ichi. Tinganyepera. Isusu sevanhu vemagitari uyu anonzi Bongani Bora, so muzei kubva nhasi ndaguma ndakadaro. Hallelujah.